because Chiwenga is being praised for standing with the people of Zimbabwe. Panguva ino achiuya achimira nevagari veZimbabwe achiti maplans ezvigananda, yes, they've got them, but he will try his best to defend the integrity of the country nemareasons akaita vaende the liberation kuti vanhu vaone one man one vote. Sara pana mashoko kudai takubva pamusoro paVP Costa Chiwenga muzuva ranhasi naIsaac Makomi chinobva subscribe like on the bell icon. Makomi chanomudanyira achiti dai Chiwenga anga akafanana rimwe timu iri angadai akangonyarara achitodyawo mari nezvigananda uye zvaitomutsigira kuti aite next president, but mukanya vakasarudza kumira nenyika yavo uye kumira nevana veZimbabwe vachienda against mbavha vachiita mbavha ngadzisungwe uye bill number 3 ngariende kureferendum. Ma2030 ari kuzama chose kuvhara maghost accounts kubvisa General Chiwenga, asi isu sepovo vanhu vari kutipa nhamo tinovaziva, anovavhura mabhraketi oti KT and friends, uye mumwe anoda vanhu tinomuziva, munhu anoda vanhu tinomuziva VP Chiwenga pasina zvigananda. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino achitaurwa naIsaac Makomi achiti ava VP Costa Chiwenga akamira nenyika yeZimbabwe ende achiri kumira nayo panguva ino achitarisa zvigananda must go. Maplans azvo ekuuya panguva ino vachida kuataka vanhu vanomira pachokwadi aiwa ngaamiswe. Madevelopments ari kuda panguva ino anoramba achida vanhu achiti let us pray for VP Costa Chiwenga is he's trying to defend the entire nation. Pita comment section metudza funguro iyi muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe like, chera on the bell icon.